rimai chunza kuna wila rimai kama nyuhamira se kama nyuhamira se kama muni na baba mnini alright chamire nyari pambiri penyu nyaya ndeye kutora muda wangu muda kulipa ni mombe mbiri kana kuti $600 yani mbo dzako titupa ni mare data ndina utaura chakua mkani ndokutanga ndiveka kuchirimu mugore 1984 sekuru vakashaya baba wavivava nababa wangu andika baba sekuru kwandiri right vashaika makaitwa ndima vakomana 4 vangu Sanders baba vangu Jackson Rimai koita baondiki Steven koita baondiki Willan vakagoverwa ndima muna 1984 vagoverwa ndima yake vairima right ndima idzodzo mugore 2000 kwese kutanga chirima mugore 2000 ndobva vatora minda yese ndobva varima practically kunyatsorima vachichigara right zvadari ndobva taenda kwaishe Gandanzara kuti aisituka mataura taenda kwavagandadzara tasvika taipira nyaya zvikanzi ko imi ava baba vaondiki ndobva vataiwa ndakapiwa namukoma cheki ndo baba wangu right vadaro zvikanzi hezvo kavana zvikutaurwa izvo tikati kwete isu baba vanombotiudza kuti chi ndapa baba mudiki munda kuti mai yangu ende vanga vabata kwese kweyokoma baba mukuru vanga vatorerwa ofutasi vanga vakashayikana baba mudiki vanga vatorerwa kune vana vari ikoko saka tangobatanidza tumari twetransport kundione kufamba ini baba vangu vari kurwara havatombopozera kuuya panapa naizvozvo zvikanzi ko baba mudiki zviri kunzika hamuna kunge maudza chi ningi vana kakuti ndapiwa plus I think hazvisirizo hanzi dare rapera zvikanzi chisiyai ndima kwavaganadzara baondiki chisiyai ndima endai mune yenyu right izvi ndokudzoka respectively kundima dzedu tadaro izvo vakanga vaita winterplow ndikati baba mudiki nevadare vacho vanga varipo kwaganadzara ndikati hatina sendi ratombobvisa kurima kwamaita makore I think vanga rima ku2 or 3 years ndikati maiwana goho ipapa dai tairima taiwana goho futi isu saka imi maitibvutira naizvozvo hatisi kunokubhadhara ichi zvishwa ndobva tabvuna zvishwa vamwe ndima dzese dziri nhatu respectively vakabva vaenda vachinogara havana kumbodhimanda vokuti aiwa ndokuda mari yandakarimisa raitouya gore rapera tone vabva vauya kunoku takanzi ndo adatanga kuuya pamambo panapa zvikanzi adatorerwa munda nemukoma right tikachiti takatomboingeja lawyer ndobva mari yashota munini wangu ari pakashaya gore rapera muna August ndiye aitosipodza tumari twacho anga ari kuti akashaya zvake right taone mari yashota kana anoziza tikati ura zvayashota ndobva ndafunga ndikati handei kwamambo kwawakaenda ikoko ndobva ndauya ndobva masvondo apfuura amenorist ndakaona vasekitari apo ndikabhadhara right ndichipira nyaya ikanyorwa ndipo ndakazotaura iro ndikati estimate yandakuita iko kubva gore rapera kwezita rini iko vakatorima kudyara hanyatsoziva ndima dzavakadyara asi vakapurura vese kurima netractor right kune kwakasimwa ndakangoudzwa nenda yekuti ini handichaziboko ndakatoroka mundakangunikumaA1 kuronzo saka ndinouya apo ipapo zvino hanisa ndanyatsopada vangatsanangura kuti ndima dzipi dzavakadyara asi kurima vakapurura wese touya pamusoro pazvo pane tetaniki hanzvadzi yavo yavanotedzera vakashaya tete ava vanga vaine kandima kavo ndima yavo tete ava vanga vaine vanaka asi vana ava vane kumisha kwavo ndakanzwa pakambouya Wellington asi baba wake vari kumhondoro ende ndo kwake ikoko haazwe ropa redu hanzi akasvikomirira achiti ndepamai vangu watela tizichichii aiwa iye hatitombora umwaka naiye anotozviziva hamutemo wedu wepasi rose naizvozvo ndima iyo tinoda kuti vagovane futi vari 4 madzidara ivaya right muri nyatsopanzwa zvakadaro izvo sorry ndonga kamilitary right naizvozvo izvo alright zvadaroka ndikangoti ndopa zviri mutongo watakazoita tichiungana nevamwe vangu kuti kuruza kwatakaita gore rapera kwezvitaiko zvino hatingavati vadzure kunodzura kudai aiwa
hatidi nguva utsinyi ngavapedze everything vachidi vachikohwa asi zvataifanira kuwana tikapima ne1 hectare nganditi 1 hectare ngopa example kazhinji ukanyatsofida sezvavaingoitawo ukarima chiri chibage idha unowana 5 up to 10 tons kana kuti 7 wameno chero chiichi tikadziverenga idzodzo tichiita that profit so inozovakurira ma1000 takangodzwa tsitsi tikadaiwa ngatichiite ichi tochiti pahectare ka dziri 300 last year this year aiwa tidi kuti vadzure hatina kusataniwo vanotosiya vokohwa whatever saka ndochiti 100 which means chi 600 yakachipa kwazvo ndingangoti naizvozvoka ndo mamirire echi enyaya zveshu hatina kumbomutsika vakarima gore rapera kozita iro rinei ndo vakapinda miganhu yachanyatsoziva kuti ichiri kuoneka asi inonopimwa futi panyowatsi ndapedza kune nhau mbiri kana kuti nhatu dzawaisa yekutanga ndeyeminda yawakagoverwa madzitateguru ako handiti madzibaba ako kubva kuna sekuru kubva kuna 84 washaika vachipuhwa kondiwa kana kuti vachipuhwa chimunda vari 4 right. Then yepiri wazotaura yatete zvakare tete wakapuhwa tete wakapuhwawo futi munda vakapiwa nasekuru ivapo wakapuhwa saka wakapuhwa inzwa tete wako wakapuhwa futi sekupuhwa kwakaita vana baba wako tete wako wakapuhwawo zvakare kwete mirai munzo tete vairima vaitopota vachifidha chibaba ndingangoti overalika munda wani wasekuru because vaigara nani nasekuru vaine chimunda chavo vaine chimunda chavo chavairima chavakavapiwa vachifidha sekubaba wavo yapota ngeno ndirupanzwa taura izvi taura aiwa ipapo kuna tete toto kuna sekuru aiwa kuna tete taura saka tete vane chimunda chavo chavakapuhwa ndo dzatinoda kuti tipasanudze kuti dzinge dzichibuda nyaya dzawataura so that kana taakupindura toziva kuti tiri kupindura nyaya yakati handiti iyo yatete ndo yepiri kozoti yetatu hanzi pamazorima imimi taakudawo makore mairi apfuura tisinga tichimbodzorera mubvunzo iwo kwauri kuti pawapuhwa maenda kwagandanzara wakambomira kurima handiti ndo kubva wazotanga zvakare kurima gore rapera kwagandanzara yakaenda gore ripi kuna 2000 pese hanzi mamakamira ndobva mazotanga gore rapera kurima saka tinoda ma300 pahectare ndo nhatu dzaiswa saka tati tifambe neimwe kuti munhu agutsikane azoti nyaya dzangu dzese ndidzoka dzawaisa nyaya mochitipindura kuti munoti chii nhau yemunda totanga nemunda kuti mhanzi muri kurima paminda yedu yemadzibaba edu yatakapuhwa isu nasekuru vagoyera madzibaba edu nakusaura iwe ya ini kuziva kwandinoita nofunga ndine madzikoma angu kana iye mukoma wake vakatitonga gore rapera ripana ndauya nenyaya yangu ndichiti vana mukoma vakanga vane minda yavo yawakapuhwa nehurumende wakapuhwa kufa kwaita baba ini ndii ndagara nababa ndichichengeta baba kufa kwaita baba vana mukoma ndio wakauya vachiti mumunda mababa umu tirikuda kuti tiite kafuru isu vana wachibva wapinda muforo tichiti pamwe vari kuita zvaitwa mutemo wekuti vanoda kumbopangaradza tsoka dzababa
tichitora ndozotiniya kuizvomananga makutoda kutogara muri kutorima ine mune minda yanyu kozvaita sei zvikanzi aiwa chitatowa minda imomomo tiri machomo ndomunda medu isi ukokoko kaa ndekwedu asi mumunhu inhaka yababa tiri lopinda ndikauya nenyaya yangu muno namukoma wangu titu yakatongwa muno itaure makauya rinhu kuti titsvage tione judgment yakanzi judgment unayo judgment handina umbopiwa asi yakanzi imi wana mukoma mune minda yenyu uyu munhu uyu chigumisirwa ndo chinogama nekuti wana mukoma wake baba wake anga ari kutondidzinga nepayadhi chaipo kuti payadhi kepangu ndikati sei saka makauya muchitaura muno imi mukati isi mutemo wangu ndewekuti mwana anonga achichengeta baba ndiye anosara payadhi gotwe ndiro rinosara payadhi anorima nemunda wacho gore rakapera saka ndakatanga gore rakapera kurima tarisai pane judgment iyo kuti titone madoya makamurani ndikutondera handichaziba inini nasamuri rakapera mune rimwe bepa ramavina basa chirikuita right hamuna bepa kana bepa ramuinaro kuti tione tibatsirikane nejudgment iyoyo yakaitwa judgment nekuti nyaya iyi yakatongwa kwayakazoita munhu yapera wakabva waenda kumajesty kuti futi ndimangariro majesty chibva yatichi majesty iwo havana kuzouya tonga esini ndakaita president china namajesty iwo havana kusvikira nanhasi kuti ndakuonawo mwana akutaurawo nyaya yako asi judgment which means kuti makaihwina default kwamajesty iyo ngatitaure munda ndiwari kutaura kuti yakauya mabharani wangu anokwanisa kuzotsvaga vakaita mazuva akadii ayakatongwa kuti yakauya ikatongwa kuti wana baba wako handiti wane munda kwavanogara baba wako handiti wane munda kwavanogara handiti vanawo munda kwavanogara handiti then vana baba munini vese vane minda kwavanogara wese vane minda kwavanogara uyu ano umwe munda here kwavanogara right ipapo ndida kupindura izvi straight munda kune kwakairima kwakazoita aiwa pindura kuti wane munda here awo kwavanogara kune kwavakapiwa nasekuru vachiri vapenyu vakaramba zvinzi kune matombo how do you know iwe zvasekuru iwe ndizvikuru aiwa taiudzwa sekuru vanotaura kane newana wavo ndosaka mwana wavo wamwe wese wakaenda kundowaka kwavaivakira wasingavakiri pamushawo right chinzwa ipapo sekuru hongu vaindiudza koizita mukoma wavo ivava kungoti vari kurwara vaidai vanyatsoudzwa zvatuti iyo nyaya takaitonga dare rikaona tingadzokere dare ratakatonga dare rikaona kuti aiwa baba wako wane kwavanogara vakoma wavo wese vane kwavanogara zvirova kuti baba wavo wakatowataura kuti iwe tsvaga pekugara wati gotwe ndio uchasara pai pamusha ndopandoti hazvisirezvo zvozgoti iwewe hauyi kurwa panhaka yani yasekuru wako anouya kurwa panhaka yababa wako unotozorwa panhaka yababa wako baba wako kana wari mupenyu ndio wangatounzana kukoti neuyu kwete kuti iwe uuye handiti saka iyo tinoidhismisa kuti hatiitongi nekuti haujambi munhu kundorwasa nhaka yani yasekuru
unorwa nhaka yababa wako nemasiblings ako kana novanin'ina kana nevakoma nehanzvadzi nechii zvese ndizvo zvaunozodini. Haurwi iwewe nhaka yasekuru wako. Nhaka yasekuru wako inorwiwa nemadzibaba. Handiti takutopa judgment ka kuti hatiitongi kana dei uine argument ipi nekuti haurwi nhaka yasekuru wako. Inini kutotumwa nababa. Tipe panoratidza kuti aiwa vari kurwara. Tipe pacho pari kuratidza kuti watumwa aiwa zvinyorwa. Kunyora right. Kana usina chinyorwa hatina chatinodii chatinotaura. Kuti baba wako wachiri mupenyu ngawauya warwe nhaka yababa wako. Asi semazira andinoita baba wako wakatouya wari mupenyu tikatonga munomu kuti aiwa ibvai apa wakatobva. Saka nhau iyo tinoidismisa. Hapanai zvatakataura uyu wanobvumirwa kuti warime pese nekuti ndo pawakabvumirwa kuti warime. Iwewe enda kwako uko. Baba wako afa zvawanenge wasiya kwavari kugara uko ndo kwamunozorwira nhaka yababa wako noti yasekuru wako. Wapanzwisisa? Right. Tatopedza hatichadzokeri ikoko. Right. Takuenda yepiri. Yepiri zvichireva kuti yepiri yabva yaputsika yekuti waida kubhadharwa 300 nekuti haipasiri pako. Then yetatu yatete. Tete wako wane right nekuti wakapuhwa nababa ipapo. Saka vazukuru vari kugarapo wane right yekugarapo. Aiwa vazukuru vari kunana baba wavo. Iyo tete ari kugarapo. Patete. Aiwa hapana munhu. Hapana. Wakamira sei? Gotwe ari kumondoro ndokuna. Zvakamira baba. Hanzvadzi yakanga yakarova ichichirambiwa ichiuya paumba. Zvino baba munda wavo wakati ino mwana izvi auya izvi ari kuberekera wana panapa. Chiriga tikupeka kondiwa kake. Chiriga wakakondiwa kake mumunda mababa machomo. Mumunda imomo. Saka ndiri kurima iwewe. Ndini ndiri kurima manje. Saka at the same time nyaya iyoyo ndeyekuti uyu haana right yekuti arwe kana kuti arwisanise arwirire pfuma yasekuru. Haana right. Ndingatauraucha handisi kurwira nhaka yababa. Zvakare madzibaba aya vakafa baba mudiki kuzita baba mukuruka takaungana tichitaura ndovaprovaida mari yetransoti. Naizvozvo ndezvekuti baba vari kurwara zvaanoziva kana kufamba namukombe vanogona kuzviitira. Saka naizvozvo ka inini handina chandikumbodai ipapo dai mandibata handina zvandikuda ikoko. Right. Kana zviri zvakadaroka ndinofunga kuti ndichangonoendawo kwandinonoenda ndopirwawo saizvozvo. Ndonzwa kuti vanenge vachiti kudii plus nevamwe vakamirira ana baba ndiki nababa mukuru handi vakashaya. Ndinonovaudza kuti ndo zvataurwawo. Asi baba mudiki kune kwavakanga vapiwa vakaramba minda. Naizvozvo ende handina kuti ndiri mukati imomo ndiri kumirira taura ndakamirira baba. Ndinofunga kuti ndakambe ndaenda kuna president. Ndikati Nenyaya zvikanzaiwa munomboona kudi munonzwa after ndozoona kuti tingazvifambisa sei. But still handina kuta kuti president mind you ndewenyika kaasi wedunhu. Kuno imi muri mambo muri madzimambo kuno. Aiwa munongomira makadaro. If ukaenda kuna president. Aiwa ndatotaura izvozvo president havakupiwa wakazvipikisa. Aiwa ichokwadi. Oyo information havapikisi zvine zvataurwa nani namambo. Saka aiwa ndauti ndokwandiri kuenda aiwa. Okay. Ndide zvimwe rekatinzwa. Kaya chakamira. Nyaya yatopera uyo mukomana uzakutaura zvakwapresident izvi totazoshatira nekuti haana saizi yekuenda kwapresident atinotaura nyaya yemuinda yekumwamisha. Akutaura muno mangu intimidation yekutaura mambo. Handauti ndiri kuenda ikoko. Iko kwaakutaura ndobasa kwedu. Zvino hatikidzirwa nenyaya idzi. Akusi kuvhundudzira zvacho. Wakutitaura saka ini baba ndouya here. Order. Ngatiteke kana vapedza. Right.
iwe hauna right yekutaura kana chinhu chimwe chidoko kana kapisi kenhaka yasekuru wako. Handiti regera madzibaba ako arwisane chei panhaka yani yababa wavo. Izvozvo hapana chakutumwa nani baba. Toziva sei kuti watumwa? Aiwa, kunyora havanganyora. Saka ngawauye wega kana wasimudzei wohaya motikari wotowapa special attention wouya. Kana pasina wasikagoni kunyora, wasikagoni kutumira tete, wasikagoni saka saka tozobvisa rimwe 50 futi neteni kana utouya mambo watopa judgment chirega kuramba uchitaura kana mambo watopa judgment watopedza ndaramba uchipisa na mambo kutoramba wachitaura watopedza iwo uchatauri ndatoya tichibuka futi order ngatibatsirei munhu aende tingauya tichibuka futi right. Ndofunga pari kutaura kuti baba wenyu wakauya nyaya ikatongwa, saka there is no need yekudzoka. Nyaya nhasi haisi kutotongwa, yakatongwa ikatopiwa judgment, nyaya yakatopera. Continuous yenyu hamuna achamunorwira, baba wenyu wakadyiwa nenyaya uko ndo vari kutonetsa, saka hapana chavanonetsera, nyaya yapera. munaona kurwara kwacho kunobatanidza nebrain. You cannot bring munhu tosimuka yapera hapana anoripira umwe makosi motisimuka tiende nyaya yakapera. zvakanaka.